Vari pano vamukanya vari pano. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe, nhasi rarimwe zuva semazira muri kuita. Hongu, tiri munzvimbo yeChipinge nhasi uno ka, tiri pamusha paMandi. Noziva vazhinji vaisagutsikana kuti musha iwoyu uriko here kana kuti hakuna, asi nekuda kwemhepo ndiyo yatisvitsa pamusha uno zuva ranhasi. Kutangisa chirongwa chedu chezuva ranhasi, ndingade kukuzivisai kuti tatanga kuenda kumusha kwasabhuku venzvimbo ino. Ndo zvandoda kutanga kukuratidzai tisati taburitsa kuti ipo pano pamusha tapasvika sei. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese, mhuri yeZimbabwe, tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Tinomuchingamidza, Mutape. Ya, chitomboda. Ndakuzuza muti nyerwi. Ndakuzuza. Nyerwi. Nyerwi. Ndakuzuza. Ndakuzuza. Nyerwi. Nyerwi. Ndakuzuza. Makadini ako? Makadini, Mutape? Tinotamba. Makadini, makadini asharuka angu? Tiripo isu, makasimba here? Aiwa, tiri nani hedu. Yebo, kwabviwa kwacho kwakadini hako? Aiwa, chiri nani nani hako, tochirawo uno. Ah, inonukisa kanaka. Eya. Inombeya-mbeya mufireji, kunaka kwacho. Ndizvo. Ya, bate bate apa, bate, bate. Right. Eya, sesa Mutape, sesa. Ehe. Inini ndiri kwa Chief Mapfungwana. Eya, ndiri mupurisa waChief Mapfungwana. Ehe, ndakazosiyirwa nhau ine zuro. Ehe, mashoko etichada kuti tirini tibhuye ngezvawo zviri pano. Kanaka. Ehe. Shata. Murekwa nezvekwa Masawa. Masawa Mutize. Masawa. Masawa. Mutize. Masawa Mutize. Alright. Pamutoko. Mutoko. Ehe, tine varume ava, iri mhuri yekwaMasawa, Mutoko. Ehe, saka nyaya yavari kutaura, semutsananguriro wavakaita, vari kutaura kuti kufamily kwavo, dzinza ravo iyo, mune mwana waishanda kana waigare mwana uyu wekuzoita Waisenza kwedu kumashu. Right. Ikoko. Ehe, pane mwana aisenza kwavo kwaMutoko ikoko. Ehe, ari mwana wekwaChaka, ndizvo, Chaka Simango. Alright. Ehe, ari mwana wekwaChaka Simango. Saka nekudaro, mushure mekunge ashayika kudaro, ndofunga kwenguva yakati rebei, zvinhu zvakazotanga kunetsa, zvinhu zvonetsa muri mhuri mwani mavo ava. Ehe. Zvinhu zvanetsa kudaro, ndokuzofamba kana kuti vakatsvagawo vanhu vanobetsera. Vanhu vaya vaya vouya vobetsera, vozobatwa mudzimu kana kuti mweya wemifuya wakubve kuti ini ndobve kuChipinge, right, echiti munofanira kuti mudini, mundiperekedze. Saka vakachizoti vobve iyoyo kuti uchizouya vouya muChipinge umu, vosvikawo pana vanobetsera, vanga vakuda kuti vachizive kuti hino tinoende papi pacho kwetinoenda. Vachisvika muridzi wakazobatwa. Abatwa, nyaya yakazoende koitikepo, vanoti wakati atobatwa oti right, saka maida kuti muzive kumba kwangu here, kanyi kwangu here? Ah, voti eya, kuti aida kuti tizive kuti ngekuri. Ena apapo obva atoti nditeerei. Zvino izvi uno mutonditeerei. Vanhu kwakutomhanya, vamwe vasitona vanopfeka nebhutsu nekudini, kwakuchitomhanya kudini kuteera. Vakazoita zvekuzokumbira nekuti kubve muChipinge kuzoende kumba kwaaiti ndo kumba, votoona kuti pamwe pakatoreba, kwakuchikumbirana kumbirana kunyengererana naye kuti waitoti zvekuti munoda kutofamba nemota izvi, ah, ndinoipwanya. Munoda kuhamba ngemotikari, ndinoipwanya motikari. Saka vakazokumbirana naye kusvikira achizoti zvakanaka chipindai, kwakuchienda. Atei kuende kosvike pai pamuzi pani pona pachaka pandabhuya. Vanhu ava vasvikapo vanoti mufi wakasvika kutosvika aitoenda pa kutogara pana pana mai ake. Mai ochitotobhuya kuti ndini ndiani zita? Mandi. Eh? Mandi. Ndini Mandi. Mai otanga otodi kuchitochema. Saka kutaura kuti zvachidaro kwanzi wakazotaure nyaya yekuchiti hino hamwauya kudaroko panapa ndo painyi pamuzi. Ehe, munose kuti mubvise, vakabviswa mbudzi mbiri handiti? Ehe, yetokazi nepongo. Vabviswa kudaro kubve kuti ava kuuya kwainge kwekuti vazive njira yekuzive kuti hai kumba kwachona kwachona ngekuri uye zvinodiwepo zvinonga zviri zviro zvakadini. Kwai wakazobhuya zvaakazobhuya zvekuchaja kuti pona apapo kureketa ari yena yemene kuti ndinode mombe dzinokwana kuita gumi. Ati mombe 10 nehari dzedoro dzinokona kuita 5 nejira iri kuchena. Ne $500, 500 US dollars. Ndo dzakati ndinoda. Ozopedza ochizoti hai, mukureketa kwake otizve ndakafa ndisikakuti kuroorwa handiti? Ehe, saka ndonga ndeizode chi murume unonga echizogara, echizo, unonga eigara, eigara pano echizoite mishando inofanira kuti iitwe, ndoti wa unonga ava murume wangu. Togariri. Ehe, ndo toti ndo kureketa kwakadi kwavakaita. Saka nekudaroko ava nechiitikocho ndo pavakazouya kuri kuzosangana kwaChief Mapungwana. Vachiguma manje isusu tochizozviona kuti inyaya yekuti zvazoenda kuitike pekuti hapana zvavaizoita ngekuti zviro zvakamba kutoti votozi atobuda kutoti teerai. Isu zvemene mene urongwa zvavaifanira kudai vakaita ngezvekuti kugumira vakaita kudare kwaChief Mapungwana. Isusu zvataikona kuti tichiita ngezvekuti taikona kunyora chi pepa rataizonyora isusu tochidaidzire vekuri vekwachaka kuya vouya kuri mukati mwedare vosangana neava tochidini tochibhuya mashoko aripo kuzwisisa kuti zviro zvakadini. Saka ndo patachizoenda kuona kuti hino hazvakadai kuve makatanga maguma panoda kuuya kutanga kupetuka zvesure kuite kuti hai urongwa huhambe zvakadini zvakanaka. Ndo ndamwe chizotoona tidini teichiguma pana unono manje kuti isusu tingati vatungamiriri vakadai ngemadzimambo nekwachaka kwakona vasati tatodini tavaona vona ndo vakaguma, asi isusu tochizoziva kuti zviro hambe zvakanaka zvinoda kuti tichizotoonana vekwachaka vacho. Saka imwe tazoti ngatiende kuna Mutape. Tatomboziva kuti ingasazivi kuti tazoti tatotoguma here because Mutape mwamusiye kuri kwakuyo petuka kuchiyo unono futi. Taifunga kuti Mutape uri mberi iyo iyoyo kwakuchiyo kupetuka. Tingati ndamboema apapo chavakazogurirwa futi chakazozwi vanosisa kuti vamboita kwai nge ndiye muridzi kwai wakazoreketa kuti hai maisa kuti mumbodini mumbobvisa mare kana kuti inokwanise ng'ombe kana chibatiro. Sizana mwati ndiani? Wewe mwanasikana. Imwimwi. Masawa. Utize. Masawana. Mutize. Mutize. Muchigare ku Kwamutoko. Toko. Mwana wangu Mandi. Anonzi Mandi. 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 Ndizoziva kuti yanginzi Mandi. Mandile. Mandi. Mandile. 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 Right, ngatichidai. Nyaya iri kwenyu kwaMapungwana, ndokwavakauya. Ndokwavakagumira. Right. Ya munhu uyu ndowemwachikwanda, saka mutemo unoti munhu kwaamangara ndokwaanopedzerwe nyaya yake, handizvo? Ndizvo. Handitosisana? Ndizvo. Right, kuti tiziye kwakanaka, nokuti munhu uyo achazogwina voshorana vosazwanana, vachazouyawo kwatiri kuti kune vanhu vakadai vakadai vakadai. Asi kana ikanga yatongwe zvakanaka, zvinoronza kuti panenge pasina mashoko, handiti? Ngekuti vanonga vapedzerana nei nemunhu wavo. Kuti isusu tichati ngatichinje dare hazviiti, nokuti vatova mudare. Andoni kuti tichi achinje darezve, uyazve unono oisazve mari yemudare, uye akaisazve mari yedare, hazvichaiti. Tinenge takurwadzisa vanhu, kubeni vanhu vatori mugwara rekugadzira chi nyaya dzavo. Handiti mwandizwa zvandinotaura? Right. Saka ndinokumbirisa yaamho kuti imimi mwatumwa ndiMutape Mapungwana, Chief Mapungwana, moti ndaona Mutape Njanji, nyora zita rangu, ndichamupa nefoni dzangu. Right. Njanji. Mutape Njanji ndiwo vataona, ndiwo vatitaurira kuti tinokumbirawo kuti Mutape Chief Mapungwana ngaatonge nyaya mune zvakadini zvakanaka, vanhu vawirirane, vapedzerane nyaya dzavo, voendawo ngezvakanaka, vanosara unosara ngezvakanaka. Kana zvazokorera zvouya kupetuka uno, ndozviisawo kwaheadman. Nditazvisa. Enda paso. Handisi pandanga tabhuya mabhira taita kuti hai ngezvekuti hetinoda zvinezvi ati hatazi kuzoguma uno kupe kuti atichauye kuti tinotorana navayani kuende kuti kwachifu kuya iyo kuya. Ngenyaya yeyi yenguva yachona nemaitiro azvazoita yainga yakuchiti chidini magumiro andachiti handiti iyo neavo akhona hatisi kutomboona kuti tichidini tichizama kuti vantu taapo kudai tinochibhirana zvakadini naava maendero avachaita nepakazi munombobvisawo kachimari chekubatirawo chinyi mashoko enyu kuti mwaguma ndongati zvinofanira kuti zvibviswe zvezvozvo tidini tiripo tozviona kwakuchizoemera vochizouya vozouya ava kubhuya kuti hatisiyanizve tinobatanazve nemwi futi pavanozouya neurongedzwa hunonga hunodiwa hwakabviwa huya. Mwandirawo kwekwenyu. Kana kuti Unono handiti kunonga kweurongedzwa hunonga hweuye unono. Hatizo tinonga tiri pamwepo. Okay, Hatisiyani, tinonga tiri pamwepo. Right. Tikadaro zvinoreva kuti headman azotendi kuti inini ndipedze iperere unono nyaya, unonga wada kuti iende kudare kwake. Okay, kuzouya kwavo pomunozouya. Ndazvibhuya, ndatombozvibhuya futi izvozvo. Handiti ka? Tinoda kuti tinase kuzwanana panapa, Ndambozvitozvibhuya kuti imwimwi mwouya nyaya iyi ndoise kuri ndoise kwaheadman, andoti kuitira kuti tichiopedza tiri pamwe chete. Pindai mukati. Kuti zvitozikanwa. Alright, saka anyway, kana zvakadaro zvakanaka. Hino one Alright, um, Chikumbiro kana handina foni number dza dzani? dzamai acho vamwataura. Chikumbiro chandanga ndinacho mutape manje handisi taizozwanana, inga ndafunga kuti kukumbira, inga ndafunga zvekuti maitiro ataita ana taichizodini, taizobatana kunyange tichireketa kuti zvikwachi, asi muripo toone patadi patasiyira. Asi pamwabhuya pekuti vozouya ava, kubhuya kuti mashoko ana ndatombozvibhuyawo neni musati mwati chipiri kutoreketawo kuti mutape namutapewo haazokoni kuti ingazoema pamunozouya kumboti inonga nekwa headman kwevanonga vamwe mukati kuziva mashoko acho kuti zvione kuhambe zvakanaka. Ehe, asi pari zvino ndo kuchikumbiro chandanga nacho kuti taizodini, taichizodini teshe nemwe muripo, kunyange kwamapungwana, asi kureketa mashoko apa kuno tichizwanana nani nawamai aya, ngekuti mai aya hakanyagumirwa ngaava pa kukutoguma ena muridzi akatobuda. Right, agurubu. Baba. Maiti wangaonekapo here? Vanokona kuoneka, hapana mahambiro hambiro, havanyanyi kuita ruhambiso maningi. Vanganga varipo, havanyanyi kuhambisa, havanyanyi. Akatomurukepo ngedambudziko riya. Ndatozwa. Ya, mashoko isusu atina ndani zviriso nokushanda zviri Zviripo. Kuti ngapetuka tinonga takuto Akutobvunzawo Ah, hangu. zvakanaka izvozvo. Nekuti yaiti hama yedu kuti tizive kuti zvakaite kuti. Ehe, mwaona manje. Saka mire ndinongoti saka ndingogeza. Zvakanaka ita. Ndigeze ndione. Ndiwo mamiriro aita nyaya kuno kuChipinge, mhuri yeZimbabwe. Tasvika kapamba pasabhuku nekuti mhuri zvanga zvisingaite kuti ingonosvika pamba pana Mandi straight, saka vati regedzai tibataneka nasabhuku tifambe tiri pamwe chete. Muchikamu chino regai timbogumira pano, tozokupai kusvika kwavo pamba pana Mandi vachikupai nhau yacho yese kuti yakamira sei. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Tiri muno kamunzvimbo yeChipinge, saka ticharamba chingokupai maupdates pazuva kairi kana katatu chaiko kuti muzive kuti zvinhu zvakamira sei. Senguva dzese musakanganwa kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mukaranga. Iwe makiwe mukaranga, iwe makiwe mukaranga.